Zita rangu ndinonzi Takudzo Marumbe, ndinobva kuBhoera mubhuku paChidea Under Chief Nevutanga kuBhoera West. Uyezve kunoko ndiri kuHope kuno muHarare. Inini dambudziko randinaro ndere tingangoti akati wandei zvakaitika ndezvekuti ndakatanga kurwara mugore ra 2022 musi wa18 December. Zvakatanga ndiri pabasa ndichitengesa pandaishandira kunova kuMbare. Saka ndakati ndiri pabasa ndobva pauya nyuchi dzisati dzauya akatanga kurwadza makumbo. Achirwadza makumbo ndobva aita 1 week ndobva kwazoya nyuchi pamusika ndobva dzamhara kudaro ndobva dzaenda. Saka ndakaita ndonga wiki rimwe chete, pasina kupera wiki kudaro ndobva maziso ndaita mwe ndatosorwa rimwe racho ndobva atanga kurwadza. Atanga kurwadza kudaro mvara mangwana makusemvara munga rakazvimba rakatovhara. Nyuchi dzakauya dzakawanda ndobva dzasvika ndobva dzamhara ndobva dzaita chisumbu dziri mukati memusika paPranga. Ndomawiro adzakaita ndobva dzagara kunga 30 minutes dziripo dzakaungana ndobva dzazosumuka ndobva dzaenda kudaro. Dziri patebhuru yezvinhu zvandinotengesa izvozvo ndobva dzakaungana. Unotengesa imi? Ipapo ndaitengesa madrinks, mazepi, zvinhu zvakangowanda-wandawo nemabhisiketsi ndo zvinhu zvandaitengesa panguva yacho iyoyo. Igore ripi kana mungaibuke? Musi wa18 December 2022 ndobva zvakaitika. Dzakaungana kudaro hadzina kumbondiruma kana dzakangozosumuka ndobva dzasvika pakuenda. Hadzina kundiruma. Zvadaro chii chakazoitika mukoma wangu? Zvadaro zvakaitika iri Saturday kuma12 masikati. Saturday iyoyo kuma33 ndo pakatanga ziso rimwe rekurudyi richitanga ndatosorwa. Ndobva ndatanga kukwiza mbva ratotsvuka mbva ratanga kubuda marangara. Ndobva ndatokurumidza kuenda kumwa mbva ndatoudza munhu wandaishandira ndikati maziso angu arikuita ari kurwadza. Ndobva angozvitorawo sezvinhu zvisina basa mbva ndatongorara mangwana makuseni ndobva ramuka rakatozvimba rakavhara tisingachaona. Zvakazoitika kudaro raitora nguva rakadaro ndobva ndamboenda pafamasi ndobva ndanopiwa mushonga but hapana chakambochinja. Rimwe racho ndobva raita wiki ndobva rangotanga sematangiro akaita rimwe racho ndobva ndangotanga kungokwiza ndobva ravhara futi ndopa ndakatotanga kutoita bofu kubva ipapo kusvika izvezvi. Rimwe racho rakazotanga mushure menguva yakadii? Mevhiki rinoita rimwe chete ndopakatanga rimwe racho. Kuchipatara pandakarwara kudaro kuchipatara handina kuenda nekuti pasina chekubata kana mari. Takambofamba-fambawo vanobatsirawo panguva yacho iyoyo but hapana chakachinja. Vaingoti zvinopera but hapana chakambochinja. Dzamara ndazobva kuno kuHarare ndikaenda kumusha. Taibatsirwa nen'anga nemaprofitawo zvemunharaunda yekumusha pandaishandira ikoko. Matauriro avaita umwe anenge achingotaura zvakasiyana. Vamwe vanenge vachiti mhepo dzepabasa, vanhu igodo rekuti vari kurwadziwa, vamwe vachiti mhepo dzekumushawo. Saka hauzonyatsozive chokwadi kuti ndechipi uyezve zvinenge zvichibva kupi zvichienda kupi. Apa maita megere musika we kana kuti maishandira mumwe? Musika we ndaishandira mumwe munhu iye ndiye wandaitogara naye pamba pake. Vamwewo sekuti munhu wandaishandira iye aimbotipa zvimidzi zvaaitipa tumushonga zvichinzi achicherera pabasa. Mushure mbakazoya nyuchi pacherwa mushonga wangu acherwa pabasa achinditi ndezvedu tiri usaudze vanhu kuti chii ndo zvataita kuitira kuti zvedu zvitengwe. Saka vamwe vanozotaura vanoti mushonga iwo wakazopanduka vaida kundiita zvokuti ndisabve pabasa ndisafunge kana kune rimwe basa. Saka ndo kushandika kwakazoita mushonga. Matauriro evamwe vanhu hatizive kuti ndizveti kana kuti waita kakupa mushonga mocherera ipapo kuti zvitengwe uye rimwe tichiisa muhomwe. Takaiti usataurire vanhu? Hanzi tisaudze vanhu ndezvedu tiri tega. Vai mushonga worudzi wamaipiwa? Mauisa everyday? Taisingaisi everyday. Vaingo muhomwe ndo mataingopiwa tumushonga tumuti twaingo tumuti tudiki kuti unongoisa muhomwe but zvaisingaitwa everyday. Ukuisa muhomwe uyu waiswa homwe dzese raundi waiswa homwe 1? Homwe imwe chete. Yaive kusaidi kupi homwe? Kurudyi. Nditi saka
wawirwa nedambudziko iri leo musiwo wazouya nyuchi wakanga wacherera mushonga here? Wakanga watochererwa, ndofunga wanga wane vhiki rimwe chete wachererwa, ndo pakatanga kurwadza makumbo ndobva apora pasina kwandakambofamba maziso ndobva atanga. Vaingofamba famba nevakatombogara neni ndofunga kwemasvumbi anokwana kuita 2 vachimbotenderera neni vachifamba neni, ndipo vakasvika pakuzotiwo achienda kumusha sezvo hama dzangu pasina kana aimbofona kubvunza kuti zviri kufamba sei. Ndo pandakazosumuka ndikaenda kumusha. Rimwe dambudziko randiri kusangana naro kubva apa ndatanga kusaona kurota ndichidzingirwa nenyoka kana kurota dzingave tsoko chaidzo kana makudo kana mombe. Izvi zvandiri kurota ndiri mumvura. Ndo matambudziko andiri kusangana nawo mazuva ose mushure mekunge ndaita bofu. Ndinonzi Petrus Mambiri. Mandinorarama ndiri muno muhope. Ndorarama ndiri. Inini chandinongokumbira apa natakudzwa ndechekuti mhuri yeZimbabwe dai yakwanisawo kungomubatsira, vangomubatsirawo kuti akwanise kuona. Zvakangooma sekuti munhu aimboona wozotadza kuona. Ndinoona nge zvakanyanya kuoma Stereki. Kwandiri tori dambudziko rakanyanya kuoma Stereki rekuti dai mhuri yeZimbabwe yangotibatsira. Semhuri hatina kufamba, sekuona kwacho kuona kwedu kuti tichingokandidzirana kuti iwe chimbofamba iwe chimbofamba. Sekuya kwaakaita ipapa angoti mama ndichamboyaita sei, ndichamboya kumba, ndichambotsvaga anondibatsirawo ndiri kupi, ndiri ikoko. Asi inini ndichingotiwo pandangonzwawo panonziwo muprofita arapo nongoti areka ndichimboendawo apa tinoita sei, tinobatsirwa. Ndokungobatsirawo kwatei tichiita tisingazozivi hangu vari kumusha sezvo ndiye ndisiko kumusha kuti pane pavakambofamba here. Asi handifungi tina mai vake vanotogara vari kwamusakara, asi kufamba kwavo handina hangu unoenda kuona. Namba dzangu dzinoti 071 87 83 494 namba dzangu dzandinoshandisa paWhatsApp chero pakufona.